Zvave kutorera vagari vemuruwa 3 to 4 hours kuti vasvike pamabvuku 10 off panove ndo pane police checkpoint. Kana uchinge wasvikawo ipapo unogona kunzi kunyange uine tsamba, asi kana usiri mupurisa, musoja kana kuti nesi dzokera kumba, kana kuti unogona kunzi vanoverenga havapo, ita U10. Izvi zviri kukonzera kuti vazhinji vapote vachifamba netsoka pamwe vachigurira nemusango. Bazi reutano kuburikidza nehurumende yeZimbabwe uri kukurudzira vanhu vazhinji kuti vagare kudzimba kana vasiri ve-essential services, kuti dambudziko reCovid-19 kana kuti coronavirus ringe rinotapudzwa kana kupera. Asi panguva ineyi tiri kuona utachiona huri kuwedzera munyika ino yeZimbabwe. Ndiri mutori wenhau Sylvester Tapfumanei. Stay safe, stay free, stay at home, practice social distancing.